Mazviona ka mazviona ka zvaitika, mazviona ka zvikananda zviya zvekushandidzana nevamwe vanhu kuSouth Africa. Mazviona ka zvaitika, tabatigwa imwe yemota yedu yakatakura zvainge yakatakura zvinobatsiridza kuti nhingiri tikwanise kukunda tichitanga zvinhu izvi. Yanga yakatakura zvinhu zvakawanda zvatatichida kuti tishandise, asi havana zvavaita nekuda kwokuti zvimwe zvakapinda kare, zvimwe zvadava ne4 days 6 days zvichipinda mukati imomo. Saka tabatirwa mota yedu pabhodha, asi kwakapinda mazuva ose matatu apfuura kwakapinda dzimwe mota dzakati onyana, dzakatopinda nezvombo. Saka toda kuvaratidzira kuti kuputika zvichaputika zvazvo, vachazviona kuputikiro kwacho, asi pane uyu unobuda zvake, musawara, musavhunduka, unobuda tomubudisa, unobuda because tine maitiro atoita, toshandidzana nevamwe atinavo. Zvandotaura zviya, toshandidzana nemamwe majenerali atingavataura nemazita pano because munovaziva. Toshandidzana navakuru chaivo chaivo, vantu vane simba rakakurisa. Saka vamubata asi muchaona kuti unobuda, tomubudisa because tavatsanangura tikavaudza kuti zvinhu izvi tikavapa mapepa tavapa kuti muone kuti majenerali tinawo mamwe acho mukati. Vakati wai zvisina kuitwa pane safety yavanga vachida, saka ndo yatakusungirwa manje, asi dzimwe dzakatopinda kare, zvimwe zvakapinda kare. Tiri kuisa zvinhu tichiisa zvinhu zvishoma nezvishoma. Mukanwa totaura kuti iko zvino chofanira kutokala, haisi secret. Vamwe vanoshamisika kuti kose tichizvitaura pazvivhitivhiti pose apo. Tiri kumupa chance yokuti atize, hatisi kumuvhundusira, tiri kutomupawo chance nokumupa warning. Kana ari murume ucharamba aripo, asi tichazoona kuti murume ndiani. Uchazorega kudzikisira pasi vana veZimbabwe sezvo anofungidzira kuti vana veZimbabwe vakapusisa. Chinhu chenyika hachimboiti secret. Unofanira kutozviziva kuti paari kufamba pose nemukati memasoja imomo, zhinji dzose uri kungotsika pamusoro pepfuti dzoga dzoga, uri kutsika pamusoro pepfuti dzoga dzoga. Vanhu vari kufamba navo paari kufambira pavari, vazhinji vacho vanotongwa maenemies ake. Ndoda kuudza vanhu veZimbabwe, zvandokutaurirai kuti masoja maduku ose aya mazhinji, 90% yemasoja maduku muchaona zviyatika tinawo, tiri kushandidzana. Nemajenerali mashoma mazhinji akaputisiwa, nemaretired general mamwe takamateverera wose tinawo, tiri pamwe chete nawo. Maretired general tichinawo. Saka musavhunduka vanhu veZimbabwe. Ndiri kuti chinhu ichi kana tochitanga, hakuna kana munhu unozosungwa. Police camp iyo inenge yaita zvokusunga vanhu vedu inobva yatovhagwa, havatongozviona voga zvichaitika ipapo. Inobva yavhagwa, hatimbofi takaita mistake, bhozi dzingarira pose pose. Saka kana zvatanga tichakuudza zvatanga, hatina kupusa, hatingangotangi zvinhu zvisina kuita. Zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Zvinhu zvedu, zvumbo zvedu zvinofanira kuva more than 10,000 zvatiri kuda izvi, ndizvo zvatiri kuda. Kana zvamukana mukautoti tsverere, hatimbovavandi. Mukautoti tsverere, tinoti tsverere, totongotaura seizvo, muchaona zvoitika ipapo. Kana vari varume vachatiradza kuti varume, ani muri kuwana. Tine ground forces yedu are very strong. Vapfana vedu vazhinji dzangu vashuga dzoga vakugwara.
angova mazitumbu kwangogwara zvigwere zvokuizvi ndati tine vana vedu vatiri kushanda navo vakasimba, they are very strong. Andi muri kuona kune vamwe zvava muri kuona vachitora zvinhu kuna Wicknell ikoko vari kutora zvavo but muchavavoda kana kupandukirai. Haisina kumira, hazvina kumira mushe. Saka ndangoti ndikuratidzirei kuti ndivavudze vazvizive zvigananda zvizive kuti zvavakatoita zvimwe zvakatopinda, zvimwe ndo zvavakatochengeta ivo vachifunga ndezvavo, ndezvedu zviya tiri kunotora, zvimwe tiri kunotora, zvimwe tinotora kwatotora futi. Saka tichashandidzana zvikuru nenyika maneighboring countries edu, tichashandidzana navo kana totanga zvinhu izvozvi. Muchaona izvi zvinoitika, hazvitori kana 1 week chinhu chinenge chaenda. Vamwe vanoshamusika vanoti comrade Madzana, why muchingotaura kudai so pachivhitivhiti, muri kurevesa here? Ndati muchazviona mirai muone, kana tangoti tsvere, mukaona ndadzoka apa ndichadzoka, ndaiya ndadzoka ndichiti tsverere, mutoziva, muchazviona zvichaitika. Saka tiri kuingejana nevanhu vakasiyana siyana, maretired general ari kurwadziwa nazvo, nevamwe vachiri paofisi tinavo tiri kuteerera navo. Ndonga makazinzwa comrade Geza vachitaura zvinhu, vakataura comrade Geza vakataura kuti Chiwenga wakunakigwa, wauya kuzipigwa, rava bete riri mukaka. Ndakataura ndikati ngabude pachena, ari kukona kubuda pachena. Waida kungotishandisa kuti apinde pachigaro zvakaita Mnangagwa. Hatingazotenda Chiwenga achipinda pachigaro. I'm very sorry pane vanotenda kuti Chiwenga unokwanisa kupinda pachigaro. Varipo vana vamwevo zvavo, tiri kuvawo makomrade mamwe ari tiri kubhilivha muna Chiwenga. Aiwa, haisi problem, zvinotendegwa munyika. Vanhu ngavave vakasiyana siyana, vamwe vachitenda zvimwe, asi tenda tichigwa nekuti nyika isununguke. Ivo ngavagwe vachigwera kuti Chiwenga apinde. Isati tiri kugwa naChiwenga, tiri kuda comrade Geza, ndo vatinavo. Pari zvino ndo the army general wedu, ndo the commander wedu comrade Geza, ndo vatinavo iko zvino, ndo vatoshandidzana navo. Tichihwina chinhu ichi ndo vatinoronga navo, nevamwe vanoda maopposite party tinoronga navo. Chinhu chedu poitwa zvinoitwa zvogarirwa pasi. Hatichadi hurumende yeZANU-PF. This is the end of the ZANU-PF dance. Vajaira zvavo, chisystem chavo one party state is going to end now. As soon zvatiri kurwira, tiri kurwira kuti system yeZANU-PF yese must die now. We need Tongogara and Geza. Movement ndo yatiri kuda isiko zvino, yatitoziva kuti vaGeza munhu unoteerera zvikuru. Vanhu vaGeza vanoteerera vanhu, zvatinenge tavabudza vanoita vaGeza, ndo zvatinovadira. Saka vaGeza ndivo the democratic father, kana ndingati handizivi kuti ndingaisa chirungu chokuti chii, but ndingati is the father of our democracy. Ndo vatingativo, ndo musununguri weZimbabwe. Zimbabwe yedu yaisina kusununguka, iri kusunungurwa iko zvino naGeza, because Geza is going to allow, he knows the constitution, is educated than even Chiwenga, than even whoever. Chiwenga tiri kumuvengera kuti uri kutodya vari kutendana zve2017, so they are having their own benefits za 2017. So ndo patiri kukonana, hana basa nevanhu, uri kumukira achitevegwa nemota dutu dzakamukomba. Munhu unofamba nemota imwe, dzimwe dziri dzokumuperekedza munyika inotamburwa. Taramba zvinhu zvakadaro. Toda nyika ina president wokuti unomboonekwa achifamba mustreet vanhu vachimuungana vachimufarira, kwete nyika yokuti munhu unopesera otya vanhu vakamuvhotera vakamisa pachigaro. No. Chaunotya chii? Unoziva mhosva yako, unotoziva zvawakaita zvakuita kuti vanhu vachikutya. Saka movement yaGeza, handina problem nevanhu vanomukirawo kudivi vachitiwo isu tine zvedu zvatinotenda. Ngavaite, tozosangana kumavhoti ikoko, pachata mavhoti ndipapo patichazosangana. Tinavo hama dzedu dziri kuhwira, vana comrade Mabhunu, vana comrade Mudzingwa, vana comrade Baba Chipeneti, vana vakawandisa, muri kuona vakawandisa. Saka tiri kuti
vose ava vangavarwe nenzira yavo. Ini ndinotenda mukuti vanhu ngavasununguke. Vana chimhama hatizivi zviri kutaurwa, maelegation akawandisa ari kukanganisa revolution yedu. Vamwe vanoti mutengisi, vamwe vanoti chii, but so far let us not fight zvimwe zvinhu zvatisina kuwira. Ngatirwirei zvinhu zvatiri kuda. Ndati kana imbwa ichimaisa tsuro, kana ikawa pasi ichimuka haifaniri kukangamwa kuti yanga ichimaisa tsuro. Saka ngaiti karamata netsuro dzayanga ichimanyisa, ndo zvandinotenda ini. Saka makomrade aya ari kurwana achirovana achidini, munogwirei? Muri vana vamwe chete, muri vana vageza mose. Chimhama mwana wageza, comrade Salwanga mwana wageza, comrade Nyoka Yemabhunu mwana wageza. Chero mukazoti aiwa isita kuita zvedu, tenda muchirwira Zimbabwe, zvinotendegwa izvozvo. Mugovernment yatiri kuinda tiri kutoda maopposition akatowandisa, ndokuti ruling party igone kushanda. Even vageza varipinda pachigaro, hatisi kuzotenda vachipinda naChiwenga, never in my life, never. I will not fight for that. Ndiri kunopinda musango ini netimu yangu kuitira vageza vapinde netimu inenge inavo vachitera zvatiri kutaura, vakakonewa zvatiri kuda isu vachidzveka tonovabvisa. Saka ngatitenderei, whoever ndichimhama ndiani, ngatiregei kurwirana kupoindana todosekwa nezvigananda kuti hapana kwazvakuenda kezvakurwa. Izvezvizvi ngatifokasei nechinhu chatiri kuda nyika yeZimbabwe. Kana pakaita mutengesi, varipo vatengesi vakava vatengesi munguva yehondo. Vamwe vana mukoma vachizwa vatengesi, vana muzorova vachizwa vatengesi, iri nyaya dzokugwira zvigaro. Saka isu tiri kuti whoever unoti pasina Mnangagwa, unoti maZambian ngaendi, aiwa isinoti mwana wageza munhu wakaita seoyo. Ngatiregei kurwa pavana veZimbabwe, ngatishandei tichida mberi. Hani muri kuona ndiri kutaura kuti umwe wasungwa nezuro. Saka asungwa hatombudisa, bhozi isusu zvatoda teitozviziva tiri kuita sei. Asi zivai kuti dzimwe dzakatopinda kare. Zviri kuinda pazviri kuinda, ndati tiri kushandidzana nemakuru. Zviri kuinda pazviri kuinda. Ende hambozvisechi mukazviwana mudzimba dzedu, never. Muri kuona nezuro chaiko mumba mangu makasechewa, mumba memunin'ina wangu mukasechewa. Vakazama kundifonera zvikanzi uyai kuno mabhecherezvo, mukanditarisa even chero weekly wandifonera kakawandisa. Ndongakadwa kechi4 achitaura kuti hey, come and meet Victor, tikupe mota. We are not fighting for a car here. We are fighting for our dignity. We are fighting for a new country. We are fighting for our generation. Tiri kuitira nyika yedu ive tichifa tisiye vana vedu vachirarama zvakanaka, vana vedu vasava nhapwa munyika medu. Ndo zvatiri kufaitira. What is a car before me? Kuti ndipewo motikari ndo ichikangamwa zvanga vachirwira. Isu tadova vana vawekini. Wakatifonera the whole of these 3 days achindisendera, hey, what come here and what let us talk, but I will not do that. Handigoni kutenda kunyaradziwa zvakadaro. Saka musahashika henyu vana veZimbabwe. We are together, we are going to fight. Kune vamwe vanotenda kuti munhu unofighta revolution unofanira kunge achitenda zvinotenda umwe. Forget about it. Hakuna zvinhu zvakadaro. Inenge ichiri one party state. In this movement, we will fight the one party state. We will fight the people who believe on themselves alone. We must believe that Zimbabwe is very big, can be led by a lot of people. That's why ndichitaura kuti in this vageza atina vachazotenda kuti zvose chiparliament chiriko chiyai chose chiyai chichasara chiri chenational, but we are going to have the parliamentary, the provincial parliament and the premier. Ndo zvatichava nazvo murevolution. Ndo zvatiri kunopindira musango izvo, kuti isu tikwanise kuwana maparliament. Pane maleaders akawanda anokwanisa kuita zvimwe zvinhu munyika, anofanira kusarudziwa mumaprovinsi mavo.
vova maleaders emaparliament, vova zvinhu zvikuru munzvimbo imo muno kusumudzana neikonomi imomo nevanhu vavo. Ndo zvatiri kugura isu. That's why tichiti isusu ZANU-PF dynasty, Mnangagwa's dynasty must end now, not tomorrow. Saka musachika zvenyu vari kuenda vari kuzama kushandidzana zvikuru nemapurisa emuno nezvimwe kuti itai so. But asi zviri kupinda chete usiku namasikati. Zvimwe zviri kupinda nekwatiri kupinza nako nokugwiza ikoko. Zvishoma nezvishoma zviri kupinda. Vachakona kuvabata mabatiro avajaira aya kusvika kuti unobata brailler. Uchinomubvunzira uchitoti tasonobata brailler uchavasharira nemuhuro. Handi vajaira kufamba nemazifuta akareba kudai vachavasharira nemuhuro. Mamai waya mamai mazhinji achanga achifamba nazvo. So achibuda mubra mukati imomo kana anyway pache chakaiswa. Chivasharira musoro. Saka this one is not going to spend more than 1 week. That's why we don't want to just to start it randomly. We want to start it when we are sure that we are guaranteed, it can be guaranteed. Yeah. So I'm very sorry for those who don't believe it. Vachiri kuramba vachifunga zvokudzokera mashure. Hatisi kuzodzoka mashure. Hatifanani nembudzi seimwe mbudzi yatakaona yakanga yakasungirirwa pamuti ichingofura ipapo sora rapera ringotendera nemuti woyo. Umwe akainzura tsitsi akasvika akanodambura katambo. Ikaramba ichingotendera haina kuzva kuti tambo yadamburwa. Vana veZimbabwe, tambo yadamburwa. Fambai munofura kwese kwamunoda. Itai zvinhu makasununguka. Ndiri kuzama kutaura kuti humans push musachitya zvinhu zvakafa kare izvi. Musaita segava rinoti kana rakasungirirwa rabatwa nemusungo warinzura tsitsi watirega ndirisunungure rinokuruma futi uchirisunungura. Saka musaita semakava. Pane mamwe makava okuti uri kuzama kusunungura nyika yavanenge vachida kuruma futi. Saka ngativei makwai tifave nyika isununguke. Ndati nyika ichasununguka. Zvinhu zviri kupinda zvishoma nezvishoma. Zvimwe zvacho ndizvo zviya zviriko kuna KG6 ndezvedu muchazviona zvichishanda. Only kuti panofanira kugadzirirwa hondo iri strong because Mnangagwa has got his own army akagadzira nezvombo zvake ine vamwe vanhu vamusina kutojairira vamwe. Vokutoti army yedu haisitonzwisisa kuti zvakamira sei. That's why vachinengera pachitika zvakada seizvo. But we are going to defeat them. I thank you very much. Legai nimboita kanziwa mbichana kokufarira kuti zvishoma nezvishoma tiri kuwina. Zvigananda takakavira kure. Zvigananda takakavira kure. Zvigananda tichakavira kure. Usadzokera shure, usadzokera shure, usadzokera shure, usadzokera. Basi nezvigananda.